tiri kunzwa izvo kuti muri kuda kukwikwidza pama 2018 presidential election. Pfungwa idzodzo makatitaurira kuti pfungwa idzodzo dzakabva kupi? Okay, ichokwadi ndinoda kukwikwidzawo ma 2018 presidential election. Kuti pfungwa idzodzo dzakabva kupi, I think ndingangoti kubva ndiri mudiki ndandingori munhu ane utungamiri mahari. Ndaitove blackboard monitor kuchikoro kwandakadzidza, ndikazoita futi dustbin monitor. Saka ndinongoona ndiri munhu ane utungamiri, saka ndatoona kuti mukana wavhurika wekuti iniwo sewechidiki ndikwanise kupindawo pa presidential election ya 2018. Ko rutsigiro rakamira sei masupporters? Ndidi kukunyeperai, rutsigiro ndikurwana. Kwese kwatiri kufamba vanhu vari kutifarira, vari kutida. Apa ndikada kukudzai kuti paFacebook pega, Facebook ndine vatsigiri vakawanda, ndisina kubata Twitter neInstagram. Facebook chete ndine vanhu vanonditsigira vakawanda, zvekuti ndiri kutoonawo ndatodyawo vaviri kana vatatu pama election iwaya. Zvekuti muri kutoona muchitowina ipapo pa 2018 pane zvibaba kapa? Kuwina inyasha. Kuna wakatowinawo vasina kuzototungamirira, asi ini ndiri kuona kuti chero ndapinda pamwe panogona kuzoitwa inclusive government, ininiwo ndiri padhuze mavhoti angu achienderana neanenge achidiwa pa inclusive government, ndotozerekana ndakwanawo ipapo. Ndinongokuwishai kuti mupindewo. Alright. Hamuna need yekuti wisha because vatsigiriti now. Endai motarisa zviri kuitika paFacebook, malike ega. Malike vanhu vari kungotifarira. So malike aya ndo mavhoti here. Alright. Mubvunzo wangu ndewekuti hamutyi here munoziva munyika muno, hamutyi here kubirirwa? Hatina munhu atambotibirira maelection kubva hatisati tambopinda hedu maelection, but hatifunga kuti pane angatibirire. Kana tichidiwa nevanhu tichingodihwa nevanhu. Aiwa, maita basa Comic Pastor Dr. Nesuwo mufaro wedu.